Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Anzi makadii mukomanashi, can you please post for me? Makaviga chitupa changu. Inini ndiri kunetsana nemufesi wangu uyo ari kungoita zvinondirwadza moyo wangu. Ndiri musikana akaurayiwa moyo nemukomana wangu. I am a single mom. Ndine mwana wangu 1 anogara nemaparents angu. Mumba medu tingori 2, inini nemuning'ina wangu. Ndinozvishandira nekuita take care of zvinodiwa nemwana wangu. Ndakangosanganawo neumwe mufesi ndokubvawo ndamuda, ndokubva tatanga kufambidzana, asi iye haashandi. Anongoti paanenge awanirawo peace job ndiko kutowanawo mari yake. Mufesi uyu ndakamuona kuti kana iri maturity chaiyo haatomborina. Naye mukomana chindokumbirawo kubvunza kuti zvinhu izvi zviriko here, zvekuti kana uchidanana nemukomana iye anobva aseta alarm mufoni make inenge iri reminder yepayday rako. Izvi ndakazviona musi wandakatanga kuenda kumba kwake for sleep over. Takamutswa somewhere around 4 am foni ichirira alarm. Pandakatora foni yake ndakabva ndaona kuti yenge yakanyorwa kunzi Madam's Payday. Ndakamubvunza kuti why waseta alarm yakadaro. Iye akabva ati it was just a reminder, ndokubva atonyarara. Pandakasangana naye ndakazodiscover kuti munhu uyu ainge asitomborina kana hembe zvake, kunyangwe chipfeko chemukati aingova neboxer rake 1 ndiro raingogara rakapfekwa. Aenda naro kubasa, oswera naro pamba, ndiro futi rairara rakapfekwa. Aiti kana akakurura trouser yake so waita kunzwa mweya uchida kubuda mutrouser because boxer iro raisawachwa. Zuva randakatanga kuwacha boxer rake, mvura yakachinja ikaita brown nekuda kwetsvina. Ndakatotanga kumudzidzisa kahwani kuti paya pamunenge muchigeza munokurura boxer ramunenge makapfeka mobva mari wacha, mangwanawo mopfeka rimwe nyowani. Saka ndinotiwo kana ndikawanawo mari ndinopindawo mupepu ndomunongerawo maboxer nema-t-shirts. Ndosvika kumba ndobva ndamuudza kuti awa ma-t-shirts ndekupfeka pamba, iyo t-shirt iyi mofambawo makapfeka, awa maboxer awa munoitawo muchichinjanisa. Kana muchida ndopota hangu ndichikuwachirai paya patopedza kugeza, but mukoma inini uyu ndaita kusimudza maoko because anoti underwear yaanenge asimbirira anopfeka underwear iyoyo kusvika yaita kuboka boka, haichinjwi, haibviswe pamuviri. Ndakambotanga ndichapopota kusvika ndega ndaita give up pamunhu uyu because iye anoti haagone kurara akashama, saka anorara akapfeka underwear. But chinorwadza ndechekuti underwear yacho yaanenge aswera akapfeka kubasa achidikitira ndiyo yacho yaanozorara akapfeka. Kana mukaita bonde anongokurura underwear yake oisa paside. Paya pamunenge mapedza kuita bonde, kana ukamupa chidhende chekuti azvipukute nhengo yake, iye anoramba, anobva angozvipfekera underwear yake yakadaro. Apa kushevwa haadi, anozviti ndinozvishevha ndega. Kuti utenge yaya inonzi no hair, anobva ati inondipisa mabhora angu. Saka anozotiwo musi waanenge ada ndopa anozotora chigero chake chemagetsi obva atanga kuzvishevha kuzasi kwake. But nguva zhinji anogara kana kwe 2 months munhu asina kana kumboshevha. Apa munoziva kuti munhu ukadikitira kana uine mavhudzi kuzasi kuti mweya unozobuda ikoko unenge uri mweya rudzwaye. Apa underwear inenge yaswera yakapfekwa. Mukoma inini hangu ndatambudzwa nemunhu uyu. Indoshandawo mumaIndia samaid. Saka muIndia wandoshandira pane nguva yakamboti aida garden boy. Ndokubva ndasvika kumba ndikamudza kuti kubasa uku kwanzi kuri kudiwa garden boy. Saka mangwana tinofanira kuenda tose. Tichimuka makwana makuseni munhu akamuka achiti hanzi kukwanisa kana kumuka, ndiri kunzwa musoro usingaiti. Zuva rekutanga hatina kuenda tose, but the next day ndakazotoita zvenharo kuti tiende tose. Tasvika kuya ndokubva apinda basa. Mazuva ekutanga aishanda zvake zvakanaka, but musi wakazoisirwa wifi pafoni pake, mukoma ndo pandakabva ndaona kuti hapana pandigere nesimbi because iye zvaaita aiti kana maIndia akabuda aibva ataimira kuti Gogo, vamwe vanogara ipapo amai vemuIndia wandoshandira, havasi panze here. Kana akaona kuti havasi panze aibva aenda pane kamwe kamukoto, so rumwe ruoko rune rwakabata reki, rumwe ruoko rune rwakabata foni, anenge ari hake paYouTube achiona mamusic video. Kutombozama kumutsiura iye anokuudza kuti
kwaiwe uri kurwadziwa nei, wifi yacho ndeyako here? At the same time munhu iye ari kuti ndiri kuda kuti tiite mwana. Mukoma pakadai so kana ndikaramba zvangu ndichishandisa family planning yangu ndinganzi ndiri wrong here? Saka muIndia uyu akazozviona kuti mukomana wangu uyu hapana basa raanomboswera achiita, saka akabva atanga kuti tisati tachaisa aikasika kudzoka kubva kubasa kuti atione tichiripo. Obva atora mukomana wangu votanga kutenderera vose yadhi yose achimubvunza kuti nhasi waswera uchiitei. Shasha yaizofamba ichindipopotera zvisingaite kuti saka ndokunditsvakira basa kwawakaita here ikoko zvekuti ndipote ndichibvunzwa kunzi waswera uchishandei. Pavakazonetsana nemuIndia ndepekuti toti muIndia akauya nemagrosaries aitidaidza obva ati endai munoburutsa magrosari mumotikari. Inini ndaisvika pakuburutsa magrosari ose mumotikari imomo. Iye anenge achingobata zvimaplastic bag achiti akabata chino osiya, akabata chino osiya. Kushanda chaiko chaiko haatombodi. Asi chinondirwadza ndechekuti musi wekunzi ipayday rangu unoona munhu achiti runye achisanganidzana newe muroti, kumubvunza kuti kuri kuendepi, anobva akuudza kuti panjanje apo ndatya kuti unokwanisa kuzobatwapo because pane umwe munhu atobatwapo izvezvi, saka ndabva ndati regai ndisanganidzana newe muroti kuitira kuti usazorobwa mari yako. Chasina nungo kuita ndechekuti anokuperekedza kuenda kubasa each and every day. Haanzwe nungo kukuperekedza kusvika pagate because kubasa kwandoshanda tinongofamba about 35 minutes. Anosvika newe pagate obva adzokera zvake. Paanenge odzokera unoona shasha ichiridza muridzo ichimhanyira kudzokera kumba. Izvezvi mukomanachi pane zvaakandikumbira. Akandikumbira iye akati pamari yangu yandinayo because ndine 3.5 yandandakaseva ndakaisa paside, ari kundikumbira kuti ndokumbirawo mari iyoyo ndikwanise kutuma munyai kumba kwenyu so that ndinokwanisa kuzivisa kuti ndini ndigere newe, mari yako ndozoita ndichikudzosera hafu. Mukomanachi ndokumbirawo kuti mundibvunzirewo kuti zvinoita here kuti neunhu uri kuitwa nemukomana wangu uyu ndobva ndamukweretesa mari kuti iye aende kunondireva kumba kwedu, mari yacho inozodzoka here? Is it a good idea mukoma kuti ndimupe mari iyi? Because dzimwe pfungwa dzinombondiudza kuti chingomupa mari yacho at least usaramba uchingochaiswa mapoto, zvinhu zvako zvaunozoita naye zvinge zviri zvinhu zviri pamutemo. Iyi ndo nyaya yangu mukoma. Kana mukazoposta ndinotifaiwo ndikwanise kuzoteverawo mumacomments evamwe. Ndo message yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Ngatimubatsirei mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi makadi mukomanachi please chitupa changu kanda yenyu kure. Isusu tiri kunetsana nevamwe gogo vasara mumhuri medu. Gogo ava vane imwe kamba yavo, but kamba iyi mukoma haigare mumusha, inomboita ichiuya yozongokaruka yava kusaoneka. Ivo vanoti kamba iyi ikamba yemudzimu wemumusha, hanzi haisi kamba yeurombwa. Ndiri kukumbirawo kubvunza kuti zvinoita here kuti zvinzi mudzimu wemumusha wakauya ukabva wagara pakamba? Hama dzangu dzose dziri kunoko kuJoni vanongotaura the same story kuti pose patinoenda kumusha kana ukangoda kungoshanyira gogo because tese takangovakira munharaunda imwe tiri padhuze nepadhuze, saka hapana paungaenda kuZimbabwe ukadzoka kuno usina kumbogara washanyira gogo ava because misha yedu ingori padhuze nepadhuze. Mukomanachi kamba iyi takatanga kuiona kubva tichiri vadiki, nanhasi kamba iyi ingoriko, ende tinotoziva kuti kana ukangogara warota kamba iyi, kana paine zvimwe zvinhu zvaunenge uchida kuita, zvinhu izvozvo hazvizombofambi. Kunoku ndine umwe mukoma wangu akamboda kutenga motikari, but musi waaiti arikuda kunomukira achida kuenda kunotenga motikari yacho because ainge akaiona pane imwe inonzi we buy cars. Ndokubva atondiitira screenshot akati pamunini tiri kufanira kuti tiende kunotora motikari iyi, saka ndichazokuzivisai zuva ratinofanira kunge tichienda tinoitora. But hameno kuti vakazozvifambisa sei because ivo vanoti vakazoenda paFacebook pamarketplace ndokubva vazoona imwe motikari hanzi yainge iri kuPretoria kusosha nguve. Ndokubva vadhiraivha kuya vachiti vari kuenda kunotenga motikari, but vachisvika kuya hanzi vakabva vaburitsirwa pfuti ndokubva vatorerwa mari yose. Lucky enough imwe mari vainge vasiya kumba naamai guru, but yainge iri mari shoma. Ikoko vakaenda vakanotorerwa 25,000 rands, zvikabva zvatongorova zvakadaro zvekuti vaifanira kutenga motikari. Saka ivo vachitaura vakati hanzi usiku hwacho vakarota vachiita sekunge vari kuperekedzwa nagogo,
vachida kuenda kunorakidzwa motikari yavaifanira kunotenga. But hanzi vakati vachisvika kwekwe kwavaifanira kunotenga motikari yacho ndokubva vaona iri Kamba. Saka hanzi ndakazongopepuka ndichibvunza Gogo kuti saka Gogo muroda kuti ndibhadhare mari yangu paKamba iyi, ndokubva vatopepuka. Saka mukoma, nyaya iyi yeKamba mumhuri medu inotonetsa chaizvo. Kunyange ukaita urwere, munhu wacho anenge achirwara anongoti ndiri kurota Kamba, ndiri kurota Kamba. Ende kuti tiudze Gogo pamusoro peKamba iyi, ivo vanongoti ndipo pagere mudzimu wemumusha menyu. Kana ndiri sei nemukoma, hapana kana chandinokwanisa kumboita nemari. Kunyange ndikabata mari yakawanda sei, ndinoita sekunge munhu akangobata mapepa muruoko rwake. Ndakambotanga ndichifungidzira kuti panhau yechikafu, sezvo chisingagare mumba, mukadzi ndiye anopfachura. But mukoma, tikatenga chi 12.5 unozongoshamisika chatopera apa mwedzi unenge usati wapera. Inini ndigere nemudzimai wangu tiri 2, tose tinoenda kubasa, tinongobika sadza makuseni, tobika sadza mausiku. But mafambiro anoita hupfu mumba ndega ndinoshaya kuti ko chii chiri kumboitika muupenyu hwangu, because kuno kuSouth Africa ndigere ndingori inini nemudzimai wangu, but hatikwanise kupedza mwedzi mukoma ne 12.51. Tinototi tizotenga imwe 12.5 after 3 weeks, kana kuti vhiki rekupedzisira mwedzi usati wapera. Kana riri sezai zvaro, handitombozivi kuti ndakapedzisira kudya zai rini, because taiti kana tikatenga 5 dozen mazai iwawo aisambogara. Apa tinongogara tiri vanhu vaviri. Apo wokumba pasina kana time unonzwa vana vachichema kuti upfu wapera, mafuta apera, salt yapera. Zvinhu zvacho kana zvichingopera zvinongopererana zvose ka1. Kunyange kuno kuJoni ndinewo imwe hanzvadzi yangu inongochemawo naizvozvo kuti mukoma, ndizive kuti chii chiri kuitika kwandiri. Ndikatenga chikafu mumba, zvinhu izvozvo zvinongopererana zvose ka1. Musi waunoenda kugrocery mukoma, unotoziva kuti uri kunotenga kubva kumafuta, kusalt, zvese mabasic ose emumba. Kunyange ukambozama kutenga zvinhu zvine zvakawanda, kuti ukatenga 12.5 yeflour, 5 kg yeshuga, upfu womboti ndombotenga uchi 25 kg. But hameno zvazvinongoita so, zvinhu izvozvo zvinongopererana zvose ka1. Seni nditori nedambudziko, hameno kuti ndini here kana kuti kungopfachukawo kwechikafu. Ndine dambudziko rekuti kana ndikatenga 5 liters yemafuta, unokwanisa kungoita mistake yekuti maybe uchingotsvaka chimwe chinhu, sezvo isusu tichishandisa 1 room, ungotongokaruka wakava chi5 liters checha nemistake, mafuta aya obva atanga kutoteuka. Ndakatombotora chimwe chi-empty bhodhoro chetomato sauce ndokubva tachigeza, tikabva taisa mafuta edu imomo. But one day mudzimai wangu akangoti achingobika, achinodira mafuta, chibhodhoro chacho ndokubva chadonera pasi. Mafuta ose ainge akazara muchibhodhoro ichocho chetomato sauce ndokubva angoteuka. Ndo upenyu hwedu mukoma. Uchida kurunga munyu muchisevo, unokwanisa kungokaruka watongodonedza salt shaker, salt yese yobva yangoti pasi. Hupfu unongoona wakazara pastove. Kuti ungobikawo zvinhu zvekuti unobika zviri smart, unongoona uchingozadza hupfu pastove. Saka handizivi kuti uchapa here kana kuti zvitori nemweya mukati. Ndakambotanga ndichatuka mukadzi wangu kuti you are very careless, because iye anofarira kugeza neimwe inonzi sati skin. Saka aiti kana akageza aikanganwa kuzovhara sati skin yaiya, then hameno zvaizongoitikawo mangwana makuseni uchienda kutoilet waibva waona kuti chigaba chaicha chesati skin chakazongodonha, zvekuti sati skin inongorara usiku hwose ichingoyerera bathroom yose. But mukoma, ndika ndakazotozviona kuti there is something wrong in my life, because kana ukangoda kungogeza either nesati skin kana kutengawo dzimwe sipo dzakaita kunge madito, chinoitika ndechekuti unokwanisa kukanganwa sipo yaunenge uchigeza nayo mumvura. Mangwana makuseni paunoenda kuya unoona kuti mubhaketi muya sipo yaya inenge yapera kunyunguduka. Saka ndakazonotisa kuti kana tikangoda kurarama kaupenyu kari nani kekuti munozvitengerawo sipo dzakaita sana sati skin vana dito, sipo idzodzo panongoita kamuka friction kekuti either sati skin inongogubuka kana kuti unongokanganwa sipo iri mumvura usiku hwose. But ukatenga dzimwe sipo dziri kuno kuSouth Africa dzinonzi vana pearls, so dzakachipa dzekuti unoti ukapedza kugeza nayo unonzwa kuti hapanapa ndageza nesipo inonhuwa.
pills iyoyo inokugarirai mukoma zve 3 kana kuti 4 months. TV yandoshandisa chaichaiyo mukoma, matumbu ayo ose ari panze. Takangoti tatenga TV iyoyo, takangoiona kwemazuva mashoma, tichibva kubasa tikatoona TV yanyara. Nekurwadziwa nemari yandainge ndaburitsa ndichitenga TV iyi, ndakaivhura TV iyoyo ndokubva ndaburitsa chimushini chacho panze, ndikatora imwe chaja yandainge ndinayo yelaptop ndikabairira painge paine imwe pin, ndokutanga kushanda kwakaita TV iyoyo. Nanhasi mukoma TV iyoyo inoshanda matumbu ayo ari panze, zvekuti kunyange muenzi akasvika wega unenge uchingonyara kuti but upenyu hwakaita sei, wekuti mumba chaimo chaimo mukoma kana ukamupinda munoita kunge mumba mune kamwana kari kudzidzira kukambaira, zvinhu zvacho zvisina kana order. Tinombozama nemukadzi wangu kuti tiite order mumba, but wega unoshaya kuti but ari kumboitisa disorder yacho mumba ndiani, zvekuti kana mukasanyatso kunzwisana zvakanaka munoita kunge muchaurayana nekurovana, because takatomboudzana kuti anenge atora chinhu chaatora anofanira kuchidzosera paanenge achitora, but still disorder yacho inenge iri mumba medu. Unotoshaya kuti disorder iyoyo iri kumbokonzereswa nani. Sorry nekurebesa audio yangu mukoma Nash, inini nyaya yemumhuri medu yakatorebesa. Kana nichitarisa history yemumhuri medu zvinonzi sekuru vangu vainge vaine vakadzi vakawandisa, but pavakadzi vose vasekuru inini Gogo vanova ndivo vakabereka baba vangu ndivo vega vakasara, vamwe vose vakapera kufa. Saka vamwe vana vose vasekuru vakazorerwa naGogo nevamwe vazukuru vose vakangorerwa naGogo. Ivo sekuru vangu hanzi vainge vaine vana 30, so pavana 30 papo 7 ndivo vainge vari vana vaGogo, but pau7 ipapo kwakangosara vana 2 vana mudhara vakapera kufa. Makuva andokwanisa kuverenga anenge ari pamusha apa pagere Gogo anosvika kuma20, vose vanhu vakapera kufa. Nyaya inonetsa ndeyekuti Gogo kana ukaenda ikoko vanongotanga kudemba demba vachiti wai Mwari vakanditonga neshamhu inorwadza kudai. Kudemba Gogo vanokudembera, asi nyaya dzavasingadi kunzwa inyaya dzemaprofita nenyaya yekubvunza kuti wai mudzimu wemumusha ugere pakamba, kukamba yacho iyi yakabva nekupi, ende wai ichingoti inongoonekwa pacho panenge pachinzi pari kufanira kubikwa madoro nezvimwe zvinhu. After mukoma vabirwa mari yavaida kutenga motikari kusosha nguve, vakabva vadzokera kumba ndokubva vati ndiri kuda kuti pana pamusha paumbounzwa maprofita kuitira kuti tizive kuti vana havasi kuroorwa. Vanakomana vose vakaenda kujoni, vanoita sekunge vanhu vakangoperekedzawo vamwe vakaenda kujoni, nekuti hakuna kana chinombobuda ikoko, kungoshanda tichidzoka kumusha tichidzoka kunoku kujoni. Saka nguva yese iyi mukoma pavainge vachitaura naGogo vainge vakaisa voice recorder paWhatsApp vainditumira maaudio. Gogo vakangopindura vakati nhai baba Teresa, handiti iwewe une musha wako, ko wadii wanotsvaka maprofita ako vobva vauya pamusha pako? Kana iwewe uine zvawakabata handiti vanongozvibata pamusha pako? Zvinhu izvi zvamuri kuda kuita zvekuti munomisidzana neni sevazukuru, hamuzivi here kuti zvine ngozi mukati, nekuti inini nditoriwo mutorwa akapinda mumusha menyu. Saka takazombotaurana natete vaviri vakasara tichida kuziva kuti hama dzaGogo dziri kupi, tichitira kuti tiende tinopotera kuhama dzaGogo tovaudza kuti pane imwe kamba yatiri kuramba tichingoona mumusha, but kamba iyi Gogo vanoti ndipo pagere mudzimu wemumhuri. Saka tanga tichida kuziva kuti mudzimu wacho wakagadzwa nani pakamba iyoyo. Takazobvunza vanatete 2 ava vasara kuti nhai vanatete, ko hama dzaGogo tinokwanisa kudziwana kupi, but ivo vakatoti takatombozama kubvunza Gogo kuti ko hama dzenyu dziripi, but ivo vanoti inherera. Paiva nevamwe tete vavo hanzi vaigara kuShapani, but tete ivavo hanzi vakasoshaika kudharadhara. Saka wekuti tinokwanisa kunanga kuti akwanise kuti souvhera nyaya iyi iri kunetsa mumhuri medu mukoma hatitombozivi. Saka iko zvino zvava kuitika ndezvekuti umwe neumwe ava kungomira nemhuri yake, yanguva mazvake akwanisa kuenda kunowanawo miteuro yake kumasowe ndiyewo, akwanisa kuenda kun'anga kuti akwanise kuzvichengetedza ndiyewo, akwanisa kuzvipfugamira ega ari mumba make achizvinamatira ndiyewo. Iyi ndio situation iri mumhuri medu mukoma Nash, but wacho ari kukwanisa kuprogressa in life hapatomborina. Tose tingori vanhu vekuti tiri kungozvitamburira zvedu. Kana mukandiposterawo nyaya yangu mukoma, please ndizivise ivo ndizomboonawo macomments evamwe.
zviri mumadzinza zvakangoma hazvo vedu we. Iyo ndo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu avo. Rekaiti pataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello my brother, how are you? I hope that you are well. Inini, I am a woman who is aged 39. Can you please post for me and hide my identity? My story is about my marriage. It's not like murume wandakachata naye anonetsa kana kuita sei, but I am not enjoying my marriage nekuda kwezvinhu zvakaitika zvakakonzeresa kuti ndizova ndichichata naye. Isusu kuchechi kwatinoenda mukoma tiri vanhu vaya vekuti tunoita sekunge tinorongerwa marriages. Saka the time yekuti ndainge ndava kuda kupindawo marriage, ndakabva ndazorongerwa muchato nemunhu wandainge ndisingadi. There was this other guy ainge asingapindawo chechi yataipinda. Ndiye munhu wandaida kuti ndinge ndichipinda marriage naye, but vanhu vemuchechi vakabva varamba vakati azviite kuti uende unororwa nemunhu anopinda imwe chechi. Apa vabereki vangu vainge vatogamuchira mari yemukomana iyeye. Ndainge ndatova mukadzi wemunhu, but tainge tisati tasangana zvedu pabonde, but ndakatoenda ndikatonotamba uroora kumba kwavo. But all of a sudden vabereki vangu vakabva vapiwa pressure yekuti vange vachidzosera mari iyoyo. Ivo baba vakati mari yacho imwe yacho vainge vaishandisa, but church yakabva yauya necash yekuti vakwanise kuwedzeredza mari yainge yashandiswa nababa vangu. Ndokubva kwazodzoserwa mari iyaya yainge yashandiswa kundiroora. Ndokubva tatorambaniswa inini nemukomana uyu. Tadzokera kuchechi ndakazorongerwa vamwe brother vainge vati kureiwo pamakore. Inini also ndainge ndati kurei, but ava brother ava ndainge ndisingatombovadi zvamuchose. Nanhasi murume wangu mukoma handina kana feeling naye at all. Pandainge ndichitopfeka wedding gown rangu, pane vamwe my elder vakatopinda vakanditora aside ndokumbozama kundikansela vakanditi even though mukomana wako uyu usingamudi, but you will learn to love him. Nekuti moyo yevanhukadzi ndizvo zvairi. Unokwanisa kugara nemunhu waunenge usingadi, but in time you will learn to love him. Mukoma, I have tried so many years kuti ndinge ndichizama kuzvidzidzisa kuti ndide murume uyu, but handitombomudi zvachose. Vana tatova nevana, but when it comes to love handina kana feeling naye. Ndinototambura nguva dziya dzekuti tinenge tichisangana pabonde. Handina kana zvandinonzwa at all. Ndinenge ndakaita kutonhora zvekuti most of the times ndinenge ndakaoma. So ndinotongopretenda kwaari sekunge ndine dambudziko rekuti ndinogara ndakaoma. Saka iye ane imwe gel yaakatenga yaanopota achindizora so that ndinoita kakunyorovera, but the fact ndeyekuti mafeelings angu kwaari akaita kutonhora zvachose. Tichangopindawo marriage pane mamwe mazuva ekuti ndaimbonzwawo kuti apa ndanakirwawo nebonde zvezva zvekuti nyama dzako semunhu unongonzwa kuti apa bonde randiitira, but not because unenge une mafeelings. Now that I'm getting older, I feel as if I am regretting kuti ndakatambisa nguva yangu ndikatadza kuita zvaidiwa nemoyo wangu, ndikatevedzera zvaidiwa nechechi. So I'm now regretting each and every day. Zvandava kungoita ndezvekuti pandinonzwawo kuti apa ndiri kunzwawo kuda munhurume, I just satisfy myself, because when it comes to love chaiyo hapana kana love yandiri kumuzwa mumwoyo mangu. Ndingapagadzirisao sei mukoma, because kuti ndinzi ndava a divorcee handidi zvangu for the sake of my children, but murume wandigere naye handitombomudi zvachose. Iyi ndiyo secret yangu mukoma. Kana iri nhau yekiss ndakagara ndamuudza kuti zvemadeep kiss handitombozvifariri, but deep down in my heart pane nguva dzandinotomboshuvira kuti I must kiss a man. But kana ndikangofunga kuti murume uyu ndakaita wekupiwa nechechi ndikamanikidzwa kuti ndinge ndiri mukadzi wake, moyo wangu unobva wasviba. Mukoma, please post for me. Pamwe ndinokwanisa kubatsirwawo nemacousins kuti ndingaita sei kuti moyo wangu utange kuda murume uyu, because now I am getting old and I am not enjoying at all. That was a confession yatakatumirwa navanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Vadiwa vateereri, let us help her out in the comment section. Tichadzoka zvekare with another episode.